Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Nyaya yedu inotevera ndakaitumidzirwawo ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma Nashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndikudawo kureururawo izvo zvandakaita, but zvinhu izvi ndichizosvika pakuzviita inhau yekuti mudzinzare kwedu panewo zvimwe zvinhu zvainge zvava kunetsa. Mushure mekunge baba vangu vasungwa, ende vakazoti vasungwa ndokubva tazotanga kusangana nematambudziko zvekare mumhuri mainge mava kufiwa nekuda kweizvo zvainge zvakaitwa nababa. Baba vangu ava ivo vachizoreurura vakati ivo vainge vaine umwe musikana uyo wavainge vakapondesa. Baba vangu vainge vari headmaster pane chimwe chikoro. Vari headmaster kudaro baba vakabva vazotanga kudanana neumwe musikana, mwana uyo ainge ari wechikoro. Vakati vachidanana naye mwana uyo wechikoro ndokubva vazosvika pakumumitisa. Baba vakati vamumitisa mwana uyo, amene kuti baba vakazopindwa nemweya wakaita sei, but ivo vachirondedzera pavainge vachikonfesa vari kukoti, vakati ivo vakatya kuti zvimwe kuda kana mwana uyu akazosvika pakuzobatwa kuti ane pamuviri, paanozobvunzwa kuti pamuviri apa wakapapiwa nani, then pakuzonotaura kuti ainge akapiwa pamuviri ipapo nababa vangu, then ivo baba sezvo uyu mwana uyu ainge ari underage vakabva vazoziva kuti vaikwanisa kuzosungwa. Saka baba vakabva vati ndakabva ndaona kuti kumuponda mwana uyu evidence isati yabatwa, it was far much better. Baba vanoti ivo zvinhu izvi vakazvironga for a very long time, then mwana uyu vakabva vazomupondesa mushure mekunge ava 3 months pregnant, ndipo paakabva saka ivo baba vanoti mwana uyu kuzosvika vachizomupondesa she was around 3 months pregnant, ndipo pavakabva vazomuurayisa mwana uyu. Saka kubva paakavaudza kuti ainge abatira pamuviri kuzonosvika ava ne3 months pregnancy, ndipo vainge vachingoplana nzira dzekuti vange vachimuponda nadzo. Ivo baba vanoti several times mushure mekunge vamutora mwana uyu vachienda naye kunorara naye kumaguest house, hanzi vaitombomuka pakati peusiku vatombobata banga kuti vange vachimubaya nebanga iroro pachipfuva chake kana kuita zvekumugura sezviya zvatinoita huku. Asi baba vaiti hanzi ndaibva ndashaya zvivindi, banga riya ndobva ndazonoridzorera apo pandinenge ndakariviga. Saka baba vakazoti ivo pavakaona kuti vainge vasina zvivindi zvekuponda musikana uyu, vakabva vazotanga kutsvaka mabhinya aikwanisa kuzovapondera musikana uyu. Zvakavatorera nguva, hanzi nguva dzavo zhinji vaingotambira kunzvimbo uko kunowanzokuzara makorokoza. Saka mukuzononwa doro muya ndipo pavaibva vazotaura neuyo wavanenge vachinwidzana naye doro kuzosvika vachizosangana nemamwe makorokoza maviri, ndokubva makorokoza aya vati ivo chavainge vachingoda chainge chiri mari kwavari. Hanzi munhu ainge akangofanana nehuku, hapana chainge chichityisa pakuurawa kwemunhu. Baba ivo vachitaura vakati hanzi mari yavakapa varume ava vaviri yainge iri mari ingangoenderana nemari yavaifanira kuwana for 4 months pay, ndo mari yavakabva vazopa vanhu avo vavaida kuti vange vachizouraya uyo musikana wavainge vakamitisa. Saka hanzi vakabva vazoplana nemusikana uyu kuti vainge vachida kuenda kupicnic. Munongoonawo mapicnic ekumaruzevha ekuti munongotsvakawo panenge paine chikomo. Mushure mekunge matsvaka pane chikomo mobva mazongoita kapicnic kenyu ipapo. Baba vakazoti vaenda kupicnic nemusikana wavo uyo wavainge vamitisa, ndokubva vazongomusiya mugomo imomo vachiita sekunge pane zvimwe zvinhu zvavainge vachimhanyira kunogadzirisa kuchikoro. Zvadaro ndipo pakabva pazosara mabhinya aya achizoponda musikana uyu. Musikana uyu akazotoonekwa ava kutoda kutonoshata, ende akazoti atorwa ndokubva azoonekwa kuti ainge aine pamuviri, kuti baba vangu vange vachizobatwa
Ndanetswa, baba vangu vakazotongoenda vakanozvisiya kumapurisa. Ivo baba vachirondedzera vanoti vainge vava kumuona musikana uyu achiuya kwavari akazara ropa, hanzi ainge akabata ropa mumaoko achiti, tarira uone kuti wakaita zvivindi zvokundiponda ini mutorwa, zvekare nekuponda ropa rako iri randakabata mumaoko. Saka ivo baba vachitaura vanoti ivo chipoko icho chavainge vachiona ndo chakakonzeresa kuti vange vachizoenda kunozviisa mumaoko emapurisa. Zvadaro kana pambawo mukoma painge pava kusagarika. Takatombotiza kumusha tikabva tauya tikabva tagara muimba iyo yainge yakavakiswa nevabereki vangu, imba yainge iri mudhorobha. Zvinhu zviya mukoma zvatainge tichisangana nazvo kumusha zvakazosvika pakutitevera. Taiti takarara kudai so, especially patainge tichiri kumusha, taitoti kana tikazomuka kazhinji taizomutswa namai vedu, ndivo vaibva vauya vobva vatimutsa, vaibva vazoti uyai muone. Taizoita zvokudongorera, tichidongorera takatarira kukicheni. Taibva tatoona kutoti mukicheni munenge mutori nemusikana anenge akabereka mwana wake kumusana achitobika. At that time baba vedu vainge vatosungwa variko kujeri ikoko, patainge tichiona chipoko chemusikana uyo ainge aurawa nababa vedu. Ndipo patakabva tazoti tinge ndipo amai pavakazoti ngatitizei pano ndokubva tangosiya musha. Nanhasi musha uyu mukoma ringoriwo dongo, hakuna kana akazomboda kuti ange achizodzokerako ikoko. Ndipo patakabva tazotanga kugara muimba iyo yainge yakavakiswa nevabereki vedu, yainge iri mudhorobha. Asi still zvinhu zviya zvainge zvichingotiteverera, but this time around zvainge zvava kuita sekunge zvainge zvava nani, because patakazogara mutauni musikana uyu inini zvangu ndingangoti ndakangomuona kahwani chete. Mushure mekunge tamutswa zvekare naamai vedu vakati pane noise yainge ichibva kukicheni, tichitonzwa kutoti kukicheni kwainge kuine munhu ainge achitosuka ndiro dzake. Chatakangoona wainge uri mumvuri. Mushure mekunge tazodongorera mukicheni, musikana uya akangotitarisa ndokubva atonyangarika. From there on inini ndainge ndava kungoita zvokungomurota, but ndichimurota manje ndaimurota ndichiita bonde naye. At that time ndainge ndava zera riya rekuti vanakomana vanotarisirwa kuti vange vachiita mawet dreams. Saka pandakaudza amai, ivo amai vakangoti izera racho mwanangu rekuti unokwanisa kutorota uchitoita bonde nemusikana, but sandizvo zvinenge zvichiitika in reality. Amai vangu vakazongomuka vakafa, ameno kuti vakarohwa nechipoko chake here musikana uyu, but amai vangu vakangomuka vakafa. Shaya dzavo idzi dzaita sekunge dzainge dzakatsemuka. Kana body viewing yavo mukoma yakanetsa, isusu sevana hatina kukwanisa kutoona amai vedu apo painge pachiitwa body viewing, because takangonzwa zvichingonzi hanzi amai vedu vainge vakaita zvekusonewa muromo wavo uyu, because shaya dzavo matsemukiro acho adzainge dzakaita muromo wavo hanzi wainge wakavhurika zvainge zvisiri normal, zvainge zvichityisa. Amai vakati vashayika ndokubva tazongosara tisina muchengeti, takangosara tiri vana tiri toga. Umwe neumwe ainge ava kungoti chaanenge afunga ichocho ndicho chaaibva azoita. Takazoti tasara tiri toga tiri vana kudaro mukoma, takabva tazotanga kushungurudzwa nechipoko ichi. Apa hama dzekwababa dzose dzainge dzakatotikanzura, hakuna kana ainge ava kumboda kuti tinge tichimushanyira kumba kwake, nekuda kwekuti vainge vava kutoziva kuti iyi yainge yatova ngozi. Saka aigona kuendawo kun'anga kuti ngozi iyi ingoramba iri mumhuri imomo mababa vangu, aingoendawo obva angonosundidzira ngozi iyoyo kwatiri. Sehanzvadzi dzangu mukoma dzakazotanga kutambudzika, dzakaita gore rose vachingobvinza mukaka. Apa vainge vasati vatombosvika zera riya rekuti tinotarisira kuti vava zera rekuti vanobatira pamuviri, but vaitochururuka mukaka. Ivo vainge vachiti hanzi vaitonzwa sekunge vari kuyamwiwa mazamu avo nemwana wavanenge vasingaoni. Isuwo sevanakomana mukoma taitota nguva yakareba yekutoti unotoona kutoti panapa ndikutoita bonde nemunhu waunenge usingaoni. Ende zvinhu izvi zvaiti kana zvava kuda kuitika waingokaruka wabatwa nehope, zvisinei nekuti paunenge uri panenge pakazara vanhu here kana kuti kwete. Waingokaruka wabatwa nehope, hope dziye dze 2 minutes. Pa 2 minutes ipapo mukoma unobva watoona uchitoita bonde neumwe musikana anenge akapfeka school uniform.
mukunokura mukoma inini ndakabva ndazoroorawo, then vaning'ina vangu ndokubva vazoroorawo zvekare nehanzvadzi dzangu dzichizonoroorwawo. Saka takabva tazoseparata, umwe neumwe akabva azomborarama kaupenyu kake. Asi ngozi iyi mukoma yakangoramba ichingotiteverera, ichingotishungurudza. Like inini pandakaroora mukoma, the first day, chinhu chekutanga chandakaudzwa neuyo mukadzi wangu ndechekuti akanditi akarota umwe musikana uyo ainge akapfeka school uniform. Musikana uyu achiti, saka ndozvawafunga here zvekuti inini newe tinge tichizoita vavengi nekuda kwekuti tichazovenganirana murume wangu uyo wawafunga kunditorera. Mukoma, mudzimai wangu akangoti andikudza zvinhu izvi, ndakabva ndatoziva kutoti ngozi iya yainge yongoramba yongonditeverera. Iniwo handina kana kuzombogara pasi. In secret mukoma, ndakabva ndazongoramba ndofamba. Saka mukunofamba umo mukoma ndipo pandakabva ndazobatiswa mishonga yekuti ndingangoti ndakabva ndazoromba. Apa ndichinoromba mukoma, ndainge ndichizama kuzvidzivirira zvekare nekudzivirira mhuri yangu. Saka marombero acho andakaita mukoma ari very easy. Zvandakaita ndezvekuti ndakati ndaendawo kune imwe n'anga, ndakabva ndazopiwa key. Maona makey aya ekuti anoita zvekuloka pacheni, ndo key yandakapiwa iyoyo. Ndikabva ndazonzi key iyi ndaifanira kuti izongogara yakakiyiwa, zvekare ndinge ndichizongogara ndakapinzira kamwana kacho kaya pairi. Key iyi yakabva yazomoneredzwa nemucheka mutsvuku. Ndikabva ndanzi zvose izvi ndainge ndichizviitira kuitira kuti ndinge ndichizozvichengetedza inini nemhuri yangu. Inini mukoma, kubva zvandakazoita zvinhu izvi, mhuri yangu igere zviri safe. Handina kana kumbogara ndarasikirwa nemwana. At that time mukoma, sevanhu vekuti tainge tisina nguva yekuti tinge tichigara pasi semhuri tichitaura, ndainge ndisingatombozivi the effect yezvinhu izvo zvandakaita, because inini ndichizvidzivirira. Ngozi iyi yakabva yazotarisana nevaning'ina vangu zvekare nehanzvadzi dzangu. Kana dziri sehanzvadzi dzangu, vakabva nhumbu dzakawandisisa. Umwe wacho unfortunately akabva azototadza kutozvara zvamuchose. Ende kana vari sevaning'ina vangu, vanhu vekutongoti ivo vanotongoitwa mahusband nespiritual wife iyoyi. Ende kana vari sevaning'ina vangu, ivo vava kutongoraramira kuti vange vachiita varume kuchipoko icho chemusikana uyo akapondwa nababa vedu. Saka ndakazoti ndafind out kuti ndo zviri kuitika. Ndakabva ndatanga kuzviudza kuti this thing it is very wrong. Ndokubva ndazogara pasi nemudzimai wangu, ndikabva ndazomuudzawo our family history, even though zvinhu zvose izvi for many years ndainge ndakazvikipa as a secret from her. Ndakati ndagara naye pasi ndamuudza kuti ichi chinhu ichi chauri kuona ichi ndo chiri kutichengetedza, ndo chinochengetedza musha uno, chinoita kuti ngozi iyi isazokuafekta iwewe, isazoafekta inini zvekare nevana vedu. Saka ndafunga kuti key iyi ndinge ndichizoenda kunoirasa mugwizi semaudzirwo acho andakaitwa neuyo akandibatsira kuti kana ndava kusazvida zvinhu izvi ndinongoenda apo pane mvura inoyerera ndobva ndazongonozvirasa zvinhu izvozvo. But it means kuti panenge pasisina chinhu chekuti chinenge chava kukonesa mweya wemusikana uyo wekupondwa nababa wangu kuti unge uchizoita zvaunoda neni zvekare newe mudzimai wangu nevana vedu. Iye mudzimai wangu akabva ati izvozvo azvigoneki, akabva azotora key iya ndokubva azoiwandisa. Nanhasi uno mudzimai wangu haadi kuburitsa key iyi. Iye anoti handiti makandiudza kuti ndo chiri kutichengetera vana vedu, saka ndingakukupai seiko inini ndichiziva kuti muri kuda kuzoenda kunochirasa chinhu chacho chakachengetedza musha. Saka vedare ndo pandimire pari zvino, ende zvinhu zvinondirwadza kuona vana vaamai vangu vachitambudzika kudaro. So inini pfungwa dzangu dzainge dziri dzekuti kana ndikakwanisa kurasa chinhu ichi, then ndobva ndazofamba nevana vaamai vangu. But mukadzi wangu ari kuti what if ukati uchinobva kunorasa chinhu ichi, then wobva watanga kupenga, unozokwanisa here kufamba nevana vaamai vako? Mudzimai wangu akangonditi wanzi wakura izvo zvekuti vana vaamai vangu hazvishandi, umwe noumwe anenge ava kutongoriritira nekuchengetedza mhuri yake. Saka mudzimai wangu mukoma akaviga key iyoyo yacho iyo yandakapiwa, iyo inokonesa ngozi iyo
iyo inokonesa mweya wemusikana uya wekurawa nababa vangu kuti unge uchizoita zvaunoda neni. Saka izvi zvakaitwa nemudzimai wangu zvinhu zviri right here kana kutoti iyewo ava kutongoita uselfish zvake apa vana vaamai vangu vachitambudzika ndakatarira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mukoma vedu ava vakabva vati hanzi vana ava vaamai vangu hakusi kuti vanogara kure neni, tose tigere musemu area ende matambudzikiro avo ose avanoita vanotouya vachiripota kwandiri sezvo inini ndirini dangwe mumhuri yekwedu. Saka vanotongoti baba kwandiri. Apa inini ndakabva ndaenda ndikabva ndazopiwawo mishonga iyo inondichengetedza inini nemhuri yangu. But mudzimai wangu ava kuti hazviite kuti ndinge ndichinorasa mishonga iyi nekuda kwekuti mishonga iyoyo tikagara tairasa then tinenge tava exposed kuchipoko ichocho chinokwanisa kuzongouya chichiita zvachinoda nesu. Please ndibatsireiwo kuti is this thing zviri kuitwa nemudzimai wangu, is it right or is it wrong? Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndine secret yangu iyo yandinayo. Inini mukoma ndakazvarawo mwana wangu wekutanga nemwana wavatete. Zvakaitika ndezvekuti baba vangu naamai vangu vose vakashaika muka accident, then ndakabva ndazoshaya munhu wekuti aikwanisa kundichengeta. Vatete vangu vakabva vazonditora. Vatete vangu ava ivowo vainge vakashayikirwa nemurume wavo. Vatete vangu ava vainge vakangozvarawo mwana wavo 1, mwana wavo mukomana uyo ainge ari mukuru kwandiri but not that much. Inini naye takangosiyana ne2 years chete. Saka ndakazoti ndava kugara pamba pavatete. Vatete vakabva vazotanga kuzolojesa, vakabva vazopinza mamwe maloja mumain house zvekuti inini nemwana wavo takabva tazotanga kushare the spare bedroom. Inini ndairara pasi, iye achirara zvake pamubhedha. With time mukoma takabva tazotanga kuita musikanzwa. Takangotanga tichangoti zvese zvataiona zvichiitika mumamovie taizoti kana tavatuga taibva tazotanga kutevedzera like makisi tichiti tiri kudzidzisana kukisana. Izvi takazvitanga avo patainge tichiri kuprimary. Takazoti tava kusekondari mukoma tainge tava kutobatana achitondidzidzisawo kubata nhengo yake. Kudzamara tazotanga kuita bonde. Takaita bonde mukoma kuzosvika inini ndichizobatira pamuviri. Vatete pavakazondibvunza kuti mwana uyu wandainge vatete vakabva vazondibvunza kuti nhumbu iyo yandainge ndakatakura yainge iri yani. Ndikabva ndazovaudza chokwadi. Vatete vakabva vati izvozvo ndaisafanira kana kumbogara ndazviudza kana ani zvake. Vakazozama vatete kuti vange vachizobvisa nhumbu iyi. Ndakaita sekunge ndichafa but nhumbu yacho yakaramba kubva kuzosvika ndichizozvara mukoma. Vatete vakabva vazonditi secret iyi handaifanira kuti ndinge ndichizoiudza kana ani zvake. Vakabva vazongonditi ndinge ndichizongogara pamba pavo. Mwana uyu wandakazvara vatete vangu vainge vachindiitira zvose zvandainge ndichida kuti mwana uyu ange achizoitirwa kuzosvika vachizofa. Then vatete vakazoti vafa, then uyu mwana wavatete ainge awanawo mudzimai wake. Inini ndikabva ndazongobvawo pamba pavo ndikazongotangawo kuzongozvishandira kuzosvika ndichizoroorwa. Nanhasi uno murume wangu haatombozvizivi kuti first born yangu ndakamuita nemwana wavatete. Saka right now mukoma I don't know kuti mwana wangu ndomuudza here chokwadi nekuti ari kukura mwana. Ivo baba vacho ndakamboda kuti ndinge ndichitaura navo but pose pandinoda kutaura navo vanobva vandinyima mukana. Ndakavabvunza kuti why is it you avoid me all the times? Ivo vakabva vati zvatakaita paya ndinotya kuti zvinokwanisa kuzodzoka mupfungwa dzangu ndikazoparadza marriage yako zvekare ndikaparadza marriage yangu. So I don't know what he meant by that but ndanga ndichingodawo kungobvunzawo kuti what should I do? Ndoudza mwana chokwadi here? Ndongomuudza kuti iyi isecret yekuti haafanire kuti ange achizoudza vanhu but isecret yandinofanira kuti ndinge ndichizomuudza kuitira kuti iye ange achizongozivawo dzinza rekwake. Please advise me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu.
hanzi tainge tichingoshare the same bedroom kuzosvika tichizorara tose, inini nemwana wavatete. Vatete ndakavaudza kuti ndo zvainge zvaitika. Vatete vakabva vati it is fine, ngatiibvise nhumbu iyoyo. Nhumbu iya ndokubva yazoramba kubva. Then vatete pavakaona kuti nhumbu yainge yaramba kubva, vakabva vazongoti iyi isecret yekuti haufaniri kuzoudza vanhu kusvika mwana iye achizozvarwa. Hey, let us advise here in the comment section.